reZimbabwe ndauya panapa nhasi tine nyaya yandasangana nayo uyo Gift Ostallos aiva deputy spokesperson webato reCitizen Coalition for Change anova iye zvakare munhu anova front page pekutungamirira iyo yavari kuti Blue Movement zvaiko zvino. So panapa ari kuzobvunzwawo nevanhu zvikanzi why so quiet about the blue baby these days, ko mazuva ano sei makanyarara nezve Blue Movement, nekuti mazuva adarika ayo masvondo adarika ayo vaingoti padiki padiki wonzwa nhasi tiri kwakati, nhasi tiri kumaTebeleland, nhasi tiri kuchichi, vachiita tuma gatherings vaita vachiunganidza vanhu vakapfeka blue. Asi pamazuva adarika atiri anaya tatombooneka nguva kakati rebei pasiri kubudiswa nezve Blue Movement kuti chii chiri kuitika, kana kuti vari kumbonorova makampeni here, vari kumboita sei, vakanyarara kuti zii. So vaGift Ostallos vazopindurawo kuti chii chiri kuita kuti vambonyarara nezve Blue Movement yavanoita zvikanzi had taken a brief academic sabbatical back in the trenches. Aluta parunzi tanga timbofambira mhino ndezve mabhuku vanenge vachimbowedzera mabhuku ruzivo chichi. Munongovaziva vaOstallos ndo vaya vacho vanotaura chirungu chekuti kana uri munhu akadhibhadhibha chaizvo unoona kuti ubata dictionary kuti unyatsonzwisisa zvimwe zvacho, nekuti unototadzonzwisisa bozi kana usinganyatsoziva unotoshaura kuti zvine meaning ende zvakutaurira, but ndo chirungu chavakangojara kungotaura. So apa panapa vari kumbowedzera mabooks akusaziva here kuti mabooks avaya achakwanisa here kutisunungura senyika yeZimbabwe. But muri yeZimbabwe ndo nyaya ndandakakubatira zvakare nhasi pachannel yenyu ineyi. Kana uchinge kusvika pana peri first time yako, gara wasiya wasubscribe nekuti ndinogara ndichidzoka nenyaya dzakawanda kudai.